Tinotenda ndinokuchingamidzai pamasikati ano pa 7th Street Church mugweru. Mufaro wangu kusangana nemi kunzvimbo dzose kwamuri shungu dzaMwari ndedzekuti vanhu vavo vaponesewe. Saka kune avo Mwari avatendera kugamuchira shoko rezuva ranhasi. May God bless you. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Tichatarisa pfungwa kubva mukati meshoko raMwari yatichadzidza pamasikati ano. Chinangwa chiri chekuti tione kunaka kwaMwari muupenyu hwedu. Tisati tatanga kudzidza, regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, maita enyu nyasha muponesi, matipa zvimwe nguva yekuti tigone kuteerera shoko renyu muchitaura nesu. Tiitirei zvakanaka. Mbiri nerukudzo tinodzosera kwamuri. Taurai nesu, tateerera. Tinotenda pamasikati ano pfungwa yedu kana kuti musoro wedu wenyaya watichatarira kubva mukati meshoko raMwari unoti the matchless love, rudo rwaMwari rwawakatiitira, gwaiva kana kuti gwataiva tisina kukodzera kugamuchira. Ndoda kuti pamasikati ano, hama inodiwa, uone kukura kwerudo rwaMwari, muzano rekuponesa iwe neni. Kana uchitarira mukati meshoko raMwari, Mwari vakasika munhu mubhuku yaGenesis nemufananidzo wavo. Unohwa Mwari vachitaura vachiti ngatiitei munhu wakafanana nesu. Zvinoratidza kuti kubva pakutanga Mwari vachisika munhu vaiva nehanya nemunhu. Ndo chisikwa chakasikwa naMwari nenzira iri unique, to the extent yekuti David kana achitaura mutsamba raMapisarema anoti ndakaitwa nemutovo unoshamisa. Ndoda kuti uzive chinhu ichi, mwana waMwari, kuti kubva pamavambo Jehovha vachisika munhu iwe neni, Mwari vanoda munhu wavo. Iti ameni vana vaMwari, Mwari anoda munhu wavo. Saka kana uchitevera nhoroondo yeupenyu hwemunhu, munhu pana Genesis chapter 3 wakanyengegwa naSatani, akatadza, akaipa, akava nezvivi. Zvino the character of God, Mwari havagoni kutarisana nechivi. In other words, Mwari vanovenga chivi. Zvino munhu zvava nechivi, zvava muchivi, he can no longer communicate with God. He is no longer munhu ane chimiro chinofadza Mwari. Ndoda kuti uteerere hama yangu, tichitanga service ino, kuti chakaitwa naSatani mukuisa chivi mumunhu, wakaisa ruvengo, wakaedza nepose paanogona napo to separate munhu naMwari. Asi kana uchidzidza tsamba raGenesis uchaona kuti Mwari kunyangwe nepo munhu wakatadza mubindu reEdeni, God had to follow the human being. Saka kana uchiverenga mutsamba yaGenesis ndopo uchaona Mwari vachitsvaka munhu, iye munhu atovanda. Mwari vanoti konai Adamu uripi? Adamu wanga akavanda. It shows me that even though munhu atadza, Mwari vakaramba vane rudo nemunhu wavo. Zvakadaro zvokuti vanotevera munhu avanda mubindu, Mwari vanomutevera. Kana uchidzidza tsamba iri raGenesis uchaona kuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti munhu atadza, wakanga akashama, apfeka mashizha emuti. But terera nyaya iyi mudikanwa uri kwawakateerera.
ndoda kuti uzive chinhu ichi. Rudo kwaMwari kwakaratidzwa kumunhu mukumugadzirira zvokupfeka. Mwari ndiMwari vane rudo, hama inodiwa. Mwari havafari kana vachiona vanhu vavo vachitambura munyika yanhasi. Saka ndoda kuti uone chinhu ichi, kuti God loves you. Terera, it doesn't matter how far you have gone with sin. God loves you. Mwari vanokuda. Terera, hama inodiwa. Mwari vane hanya newe muupenyu hwako. Hazvinei nekwawararama uri. God loves you. And I'm here kusimudza tariro muvanhu vazhinji, kusimudza tariro munyika yanhasi. Yapera tariro nemhaka yechivi. God loves you. Mwari vanokuda. Mwari vanokuda, hama inodiwa. Mwari vanokuda. Saka uchatarira uchaona kuti mubindu reiten God had to follow the human being even though he had sinned. Mwari vakamutevera munhu vakati shamwari kunyangwe nepo watadza, I still love you. Zvino kana uchiterera nekutevera nhoroondo yemunhu, Mwari wasn't satisfied vachiona munhu achiramba ari muchivi pasina plan of salvation, pasina zano rekuti munhu iyeye atsikinurike kubva muchivi. Saka ndio nyaya toda kuti titevere pamasikati ano. Munhu akadzikinurwa sei kubva muchivi? Terera hama yangu inodiwa, zano rekuponeswa kwangu newe izano rakakosha, rakaitwa nenzira inoshamisa, rakaitwa nenzira yemhando yepamusoro. Nzira yacho inonzi the love of God. God loves the world. Ndio saka uchiona uchiverenga John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, kuti handina ani anotenda areke kufa asave neupenyu kusingaperi. Terera hama yangu inodiwa, hasinei neruvara, hasinei nebackground yeupenyu hwako, hasinei kuti are you educated or uneducated. God loved the world. Saka Mwari vakaisa zano rekuti munhu finally atsikinurike kubva muchivi. Ndo nyaya toda kuti titerere nekutevera pamasikati ano. Imborava hama inodiwa Ezekiel 22 paverse 30. Rava verse 30. Verse 30. Zvino ndakatsvaka pakati pavo. Come on. Munhu ungagadzira rusvingo. Come on. Ungamira pakakoromoka pamberi pangu. Achirwira nyika. Kuti ndirege kuiparadza. Come on. Asi handina kuwana nomumwe. Saka Mwari vachitaura tava kuronda manje zano rekuponeswa kwemunhu. Zano rakaita kuti munhu agone kugamuchira upenyu usingaperi. Saka kana tichidzidza mubhuku yaEzekiel chapter 22 paverse 30, terera hama inodiwa, Mwari vanoti muzano iri rekudzosa chakaputsika mumunhu, chakakoromoka mumunhu, ndakatarira panyika ndichitsvaka kuti ndiani angavaka pakakoromoka, asi ndakamushayiwa. Saka ndoda kuti ubate chinhu ichi hama inodiwa. Apo tiri kutanga chidzidzo ichi, Mwari muzano rekuti munhu aponeseke, he had to look down upon the earth itself, kutsvaka kuti ndiani angaponesa nyika. Mwari vakashayiwa. Panyika pane vafundisi, panyika pane vakuru vemakereke, panyika pane mabhishopu nevamwe vakasiyana siyana. Asi terera hama yangu inodiwa, muzano reruponeso kwangu newe ivavo Mwari akati havakwani. Haleluya vana vaMwari. Muzano reruponeso kwangu iwe neni harina kubuya nevafundisi vanofa, harina kubuya nemabhishopu vanotanga chechi. No. Toda kuona kuti zano reruponeso rakaita sei, rakasvika sei kwandiri ini newe. Isaiah 63 verse 5. Rava pa verse 5 hama inodiwa. Ndikatarira. Kwaina Mwari ndakatarira. Ndikashayiwa unobatsira. Kwai ndakashayiwa unobatsira. Ndikashamiswa nokuti kwakanga kusina unotsigira. Kwai ndakashamiswa nokuti panyika ino kwakashayiwa kana mumwe wakanditsigira muzano rekuponesa.
naizvozvo ruoko rwangu rwakandivigira ruponeso. Hallelujah. Kutsamwa kwangu ndiko kwakanditsigira. Saka kana uchiverenga bhuku yaIsaya 63 panapa paverse 5, Mwari vanoti ndakatsvaka unganditsigira muzano rokuti munhu aponeseke, asi ndakashayiwa. Hakuna kana nemumwe chete wakada kumira neni kuti munhu ndimubatsire. Jehovha ndokutsamwa. Vatarira panyika, vakatarira kudenga, kukashayikwa, ungamira naJehovha muzano roruponeso. Haleluya. Nokuti vhesi haipereri ipapo. Vhesi inoti ruoko kwangu kwakandivigira ruponeso. My anger brought salvation. Haleluya, chechi yaMwari. Saka pamasikati ano ndoda kuti uzive chinhu ichi, kuti it was not by the effort of the human being that you may be saved. No, and indeed no. God had to separate from his Godhead so that someone may be saved. Terera pamasikati ano mwana wa Mwari, ndoda kuti ubate chinhu ichi. Ruponeso kwangu newe hakuna kuvuya nokuti kwaita mfundisi Chikodza. No, ruponeso kwangu newe kwakavuya because of God himself, who had to part with his God, with his being, kuti iwe ndiponeswe. Saka kana uchiverenga Isaiah 63 verse 5, inoti ruoko kwangu ndo kwakazovuya neruponeso. So Mwari vakagumishira muzano rokuti iwe ndiponeswe, vakwachura ruoko kwavo, vakwachura his part of the Godhead, vakarukandira panyika, kukauya neruponeso. Ndiani ruoko uku? 1 John chapter 3 verse 1 na 2. Hama inudiwa rava tida kupeta verse 1. Come on. Tarirai kukura kworudo rwatakaitirwa naBaba. Tarirai kukura kwerudo kwatakaitirwa naBaba, kuti tinzi vana vaMwari. kuti isu tinzi vana vaMwari. Zvino zvatirivo ndo zvatirivo. Saka nyika haitizivi. Saka nyika haigoni kutiziva nokuti haina kumuziva iye. Nokuti pavakamuona achivuya, they could not understand what was happening. Rava vadikanwa, zvino tiri vana vaMwari. isu we are called the sons of God only because of his love. Imbomira ipapo chikomana, toda kuti ubate pfungwa iri pano. Rudo kwaMwari kwatiri kunotisunda kuti tinzi vana vaMwari. What kind of love is this? Kana pamusha penyu pakauya mukomana weng'ombe kana kuti mubatsiri webasa achiti ndauya kuzokubetserai, chero mukamuda sei, mukada kuti ave mwana wenyu sei, even to those who adopt vana, vanotora vana kuzvipatara vachivachengeta vaya, chero mukamutumidza senemu yenyu mupfungwa dzenyu, ndoda kuti muzive chinhu ichi, haasi mwana wenyu. But listen to this kind of love which God had to show unto us. Haitisi rudo kwaMwari tiri vafudzi veng'ombe kwete. Rudo kwaMwari hakutisi tiri kushe kwete. The love of God is capable kuti tinzi tiri vana vaMwari. What kind of love is this? What kind of love is this? Chero kuna vanoti isu tinodanana. Ndoda kuti uzive hama yangu, chero mukachata, mai mukabviswa senemu yekumusha kwenyu, mukapuwa senemu yemurume, zivai chinhu ichi, hausi mwana weikoko kwawakawanikwa. But when it comes to the love of God, haitisi tiri kusvina, haitisi tiri vana vekuparadzwa, inotisiya rudo kwaMwari. Tava kunzi tiri vana vaMwari. That's the kind of love which God had done for us. Saka kana uchiverenga 1 John chapter 3, inoti tarirai muone kukura kwerudo kwaMwari, kuti Mwari achida kuponesa munhu wakarashikigwa nehumwe umwari hwake kudenga. Kana uchiverenga mabhuku, uchiverenga zvakanaka, uchaona kuti Kristu achiuya panyika kuzofira iwe neni, denga rakashaiwa mfaro, only for you and me,
only for you and me, kuti tinzi tiri vana vaMwari. Charongirozi dzakakona kuhwisisa this kind of love yokuti zvingabvira here kuti Jesu anzi munhu kuti asvikire munhu iye ari Mwari. Imbora second wa Korindeka chapter 8 verse 9. Uterere nyaya rava verse 9. Nokuti munoziva nyasha dzashe wedu ndeze kuti kudi nyasha idzi dzatinoziva Kristu kuti kunyange akanga akafuma, kunyangwe Jesu waiva ari mufumi, wakava murombo nokuda kwedu. wakaitwa murombo. What kind of love is this? Verenga Kuti imi nourombo hwake muve vafumi. verenga. Pachinhu ichi ndinokuudzai Come on. kufunga kwangu, nokuti zvichakubatsirai, nokuti ndimi makatangira vamwe makei. Saka ndoda kuti ubate chinhu ichi. Rudo kwaMwari kunoratidzwa pachinhu ichi, kuti kunyangwe Jesu wakanga akafuma, kunyangwe akanga ari Mwari, wakazvideredza akava murombo kuti isu kuburikidza nemurombo hwake tive vafumi. Kana uchiverenga rumwe rugwaro kunoti hana kuti umwari chinhu chinofanirwa kubatisiswa. Why Kristu achirasa umwari hwake? It is because he loves you. Why can't you respond to this kind of love? Why can't you respond to this kind of love, which is unexplainable? You can't even explain how deep is the love of God to humankind. Rekandokuudza ama inodiwa, unodiwa, ndati unodiwa. Someone loves you. Terera, unogona kunge wakarambwa nemurume, unogona kunge vamwene vakakuramba, unogona kunge wakarambwa kubasa, basa kambani yakakudzinga. I'm here to tell you this: someone loves you, and that's Jesus Christ. Here to live heaven. Kana uchida kudzidza kuti kudenga kwakadii, inda unoverenga zvakazarurwa. Inokuudzai kuti zhira dzekudenga ndedzendarama, madziro ekudenga ndeindarama. Chigaro chaKristu, verenga zvakanaka, is something which is holy and peculiar. But Jesu akasiya izvozvo achiuya kuzofira iwe. Ndosaka vaKorinde ichiti kunyangwe nepo wanga akafuma, wakazvideredza akava murombo nokuda kwako. Hausi chinhu chisina basa mumaziso aMwari. Ndoda kuti uzive chinhu ichi. Hausi chinhu chisina basa mumaziso aMwari. Kamuchira rudo kwaKristu kwakafanira iwe neni. Reka tiverenge ama inodiwa. Isaiah 53 pa verse 5 kusvika pa verse 7. Rava Verse 5. verse 5. Asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, Terera rudo uku. wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu, Wakagwadziwa Kristu achigwadziwigwa kukanganisa kwangu iwe neni. kurohwa kwakativigira rugare. Kurohwa kwake, rugare kwedu kwakauya nemhaka yekurohwa kwaJesu. Kwakanga kuri pamusoro pake. Hakuna rudo gwakadai. Ini kune vose vandoona vachidanana havarobwi kuti varatidze rudo kwavo kuvanhu. No, never. Kune vanodanana ndinovaona ini vanoenda panandosi pako napa, vondogara makanaka as a way of expressing the love. Vanoenda kuchikenini, likenini, vanoenda munzvimbo dzinofadza as a way of expressing their love to their loved ones. But when it comes to God, no, never. Hana kutora upenyu hwedu. He didn't redeem us in nandos, never. Wakatiponesa nemavanga pamuchinjikwa, wakarobwa. Rava verse 6. verse 6. Isu tose takanga takarashika samakwai. Taiva takarashika samakwai. Takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake. Taiva takatsauka mumwe nomumwe kunzira yake. Asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Jehovha ndokutora kuipa kwedu ndokukudzosera panzvimbo. Verenga. Wakamanikidzwa. Kunyange zvakadaro wakazvininipisa akasashamisa muromo wake. He had the power to utter words of destruction to those vaimurova nekumutuka nokumutonga, but only because of you and me he had to keep silent so that you may be saved.
ndoda kuti uone hama inodiwa, the love of God to you. Waiva nesimba rekukomanda maangels kudenga, vaya vachimurova nekumutuka. Waiva nesimba rekuti adzinge vanhu ivavo panyika zvamuchose, kuvaparadza zvamuchose, asi haana kudaro kuti iwe neni tiponeseke. Kana ukadzidza zvakanaka, toda kuti uteerere hama inodiwa. Pamuchinjikwa Jesu vachimurovera, vachimutuka nekugovana nguo dzake, vachitaura zvavanoda, kusvika rimwe gororo ranga riri kurutivi rati, kana waimboponesa vamwe wani, zviponese iwe. But you have to keep silent kuti iwe neni tiponeseke. Rudo urwu hama inodiwa usakujairira. Chinhu chekuti kana wachiziva sezvizvi chibatisise. Someone had to die because of you. Kana uchidzidza tsamba ramako rinoti haana kutaura, nedzimweni dzenguva unotiwa Bhaibheri richiti anototi Mwari varegererei nokuti havazivi zvavanoita. I'm doing this because of them, but havazvizivi. Hama yangu inodiwa, chirega kuramba uri muchivi nokuti Jesu akakufira. Chirega kuramba uchiita nharo nokuti Jesu akafa pamuchinjikwa achifira iwe. Ndoda kudana pamasikati ano, wadiwa gamuchira rudo kwa Jesu Kristu. Wadiwa gamuchira rudo kwa Jesu Kristu. Zvinokwadza kuratidza mudzimai wako rudo nepose paunogona, but at the same time anoramba achitogwa nevamwe varume. Zvinokwadza. Ndoda kuti uone hama yangu kugwadziwa kwa Jesu Kristu, uchiramba uchimuramba achiti but ndakafira munhu uyu, iwe uchiramba kunamata. Zvinogwadza Kristu. Wadiwa gamuchira Jesu Kristu. Ndosaka uchiti ukaona uchiverenga Isaiah 26 paverse 10, imboiravahwe mashoko anogwadza aripo. Verse 10. Wakaipa kunyanga achinzwirwa tsitsi. Wakaipa kunyangwe akawigwa tsitsi, haangadzidzi zvakarurama. kwai hadzidzi kuita zvakanaka. Uchaita hake zvisakarurama panyika yakarurama. Unoramba achiita zvisakarurama panyika yakarurama. Haangavoni umambo hwaJehovha. Uye munhu wakadaro kwai umambo hwaJehovha hahuoni. Ndoda kuti uzive chinhu ichi hama yangu inodiwa. Kana ukaitirwawo zvakanaka, itira umwe zvakanaka. Jesu akatiitira zvakanaka, akatifira pamuchinjikwa kuti iwe neni tive zvatiri nhasi. Chirega kuramba uri muchivi nokuti Kristu akakufira. That's the kind of love to us. Rudo kwaMwari kwaakatiitira, rudo rukuru, rudo kwemhando yepamusoro. Saka pamasikati ano ndoda kudana hama inodiwa, wadiwa gamuchira rudo kwa Jesu Kristu. Wadiwa tenda kuti Jesu Kristu zvamakandiitira ndakamuchira. Urege kutora mashoko ari pana chapter 26 Isaiah verse 10. Vanhu kunyangwe vakaitirwa zvakanaka havadzidzi vokuita zvakanaka. Ndoda kudana pamasikati ano nemahwi mashomanene awa, tarira uone, cherechedza rudo kwaMwari kuti kunyangwe akanga akafuma haana kuti ushe hwake chinhu chinofanirwa kubatisiswa so as to reach you and me. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ndinoshuwa kuti mwoyo wako ubatikane nerudo kwa Jesu Kristu, ugamuchire Kristu pamasikati ano. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, maita nyasha namuponesi Jesu. Toda kutendai nenyasha dzenyu. You have shown us the great love which we have never experienced in our life. Makatifira pamuchinjikwa. You have redeemed us nezhira inogwadza. But hamuna kudzokera sure Kristu nemhaka yekuti you loved us. Tipeiwo mwoyo unoda kukunamatai, for you have loved us first. Uyu munamato wokutenda kuti muchaitira zvakanaka hama dzenyu, muchaitira zvakanaka vanhu venyu, muchaitira zvakanaka vose vachagamuchira vhangeri iyi, vahwe kukudai, for you have first loved them. In our days tinoshuwa kuti musimudze mwoyo yedu ikudei pamazuva akaipa zvakadai. Tinosiya zvose mukati memaoko enyu nemuzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Come on, go with me to that land. Come go with me to that land. Oh, come go with me to that land.
where I'm bound. Come go with me to that land. Come go with me to that land. With me to that land where I'm bound. Come on, go with me to that land. Come go with me to that land. Oh, come go with me to that land where I'm bound. Come go with me to that land. Come go with me to that land. With me to that land where I'm bound. They will be singing in that land. Our bells are ringing in that land. Oh, they will be singing in that land where I'm bound. They'll be singing in that land. Our bells are ringing in that land. Ringing in that land where I'm bound. They'll be singing in that land. Our bells are ringing in that land. Oh, they'll be singing in that land where I'm bound. They'll be singing in that land. Our bells are ringing in that land. Ringing in that land where I'm bound. Away, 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 away beyond the blues. Away, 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 away beyond the blues. Away, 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 away beyond the blues. Away beyond the blues. Away, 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 away beyond the blues. Away, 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 away beyond the blues. Away, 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 away beyond the blues. Away beyond the blues. Gonna lay down my bed, lay down by the riverside, lay down by the riverside, lay down by the riverside. Gonna lay down my bed, lay down by the riverside to study. Oh no more, my Lord, I'm gonna study on the more, study on the more, I'm gonna study. Oh no more, my Lord, I'm gonna study on the more, study on the more, I'm gonna study. Oh no more. I've got a home in glory land that shines the sun. I've got a home in glory land that shines the sun. I've got a home in glory land that shines the sun. Away beyond the blues. I've got a home in glory land that shines the sun. I've got a home in glory land that shines the sun. I've got a home in glory land that shines the sun. Away beyond the blues. Away, away,